Maikoro ndiyambutse tenzi maikoro ukanza naiba akasongwa kakaka utozati pari zvandaitiwa namadzibaba maglasgow zvoita kuti upenyu wangu ufaye. Zvandiri kutaura nhasi handina kubatsirwa panyama asi pamweya. Vanhu vazhinji vanoziva kuti ndandisi kubatika nguva yese. Hapana mwana ndakashanya asi zvinhu zvazinondimirira mushe makumbo anga achirwadza. Ndichiona foto riri apa pano tiri pawheelchair kuti zvinhu zvavo zvakandiomera asi ndakazobatsirwa namadzibaba maglasgow vakati aiwa zvinhu zvatogoro ndo zvakapusa zvacho kapane mabasa mahombesi atinoita. Saka pane chakaipa here kuti musi wa21 vari kuita munamato mukuru wavo wokupendera gore pahighfields apa ndinge ndiripo. Hapana chakaipa. Saka musi wa21 madzibaba maglasgow ndiri kuuya ikoko vhidhiyo iyo ingaisvike kwamuri. Ndiri kuuya musi wa21 ndinge ndiripo tizotora hangu munamato wangu wekuti kana taakupinda mune rimwe gore pane dzimwe mhepo dzenza dzinotaimira kutanga kwegore dzajanuary dzadzera chero dzisizobata zvadzo kuna naaugustu but dzinenge dzatanga dzatibata kuna najanuary. Saka musi wa21 nda kugara ndatoisa ruzhowa. Saka meno kana usingati musi waruzhowa pamwe chete neni zvazvekwako but inini musi wa21 ndakugara ndatobata tsoro yacho ndatoivharira kunze. Saka musi wa21 anenge achingodo zvai kungonditeerawo waterfalls ndane vamwe 30 vada kubatana navo tiri kuenda kumadzibaba maglasgow. Mhepo dzedza dzinoda kubata muna najanuary musi wa1 january dzakuona paunenge chigore rinonderangu paya paya umwe munhu anenge achitokunzwa paya paya. Saka gara waita sei waisa ruzhowa musi wa21 ndo paunotanga kutoti gore rinonderangu ukadzura kuzoita musi wa1 hava kuzviziva kakuti 1 january ndo pamunodeclare. Saka ngativatengere musi wa21. maikoro ndiyambutse tenzi maikoro ukanza naiba akasongwa kakaka utozati pari zvandaitiwa namadzibaba maglasgow zvoita kuti upenyu wangu ufaye. Zvandiri kutaura nhasi handina kubatsirwa panyama asi pamweya. Vanhu vazhinji vanoziva kuti ndandisi kubatika nguva yese. Hapana mwana ndakashanya asi zvinhu zvazinondimirira mushe makumbo anga achirwadza. Ndichiona foto riri apa pano tiri pawheelchair kuti zvinhu zvavo zvakandiomera asi ndakazobatsirwa namadzibaba maglasgow vakati aiwa zvinhu zvatogoro ndo zvakapusa zvacho kapane mabasa mahombesi atinoita. Saka pane chakaipa here kuti musi wa21 vari kuita munamato mukuru wavo wokupendera gore pahighfields apa ndinge ndiripo. Hapana chakaipa. Saka musi wa21 madzibaba maglasgow ndiri kuuya ikoko vhidhiyo iyo ingaisvike kwamuri. Ndiri kuuya musi wa21 ndinge ndiripo tizotora hangu munamato wangu wekuti kana taakupinda mune rimwe gore pane dzimwe mhepo dzenza dzinotaimira kutanga kwegore dzajanuary dzadzera chero dzisizobata zvadzo kuna naaugustu but dzinenge dzatanga dzatibata kuna najanuary. Saka musi wa21 nda kugara ndatoisa ruzhowa. Saka meno kana usingati musi waruzhowa pamwe chete neni zvazvekwako but inini musi wa21 nda kugara ndatobata tsoro yacho ndatoivharira kunze. Saka musi wa21 anenge achingodo zvai kungonditeerawo waterfalls ndane vamwe 30 vada kubatana navo tiri kuenda kumadzibaba maglasgow. Mhepo dzedza dzinoda kubata muna najanuary musi wa1 january dzakuona paunenge chigore rinonderangu paya paya umwe munhu anenge achitokunzwa paya paya. Saka gara waita sei waisa ruzhowa musi wa21 ndo paunotanga kutoti gore rinonderangu ukadzura kuzoita musi wa1 hava kuzviziva kakuti 1 january ndo pamunodeclare. Saka ngativatengere musi wa21.